Tukupase zvikara sekuru. Vazinondo. Tapinda mudare renyu sekuru. Hanzi ndokugara kwavapenyu. Tinotenda. Hanzi kungogara zvokudai nekudai. Aiwa ndo ugaro wacho wamazuva ano. Tauya mudare renyu nhasi uno tikona mune vazukuru vari muno ava handisi kuziva kuti vakambouya here kana kuti vari kuuya kekutanga. Aiwa, vazukuru vangu panawa. Hanzi vazukuru vangu panawa. Uyu akambosvika. Ndiga. Ndizvo tategwa masikana. Hanzi nyamasikana akangosvika. Ndiadombosvika pano. Hanzi ndiakambosvika pano. Achiriwa akanga achiriwa. Hanzi achitara zvaaitaura. Tadodiwa akalipfuma. Hanzi akaparadzirwa pfuma yake. Naakariwa maguru. Yavo vakambavhaidza. Zvino asvika. Inobva indibva uko. Hanzi zvino asvika mhene kwaimbobva uko. Nobva taiwa tatekuru. Zvakadzaiwa tatekuru. Ndineka ndiri kuchemawo. Hanzi ndiri zvandiri kuchema. Pfuma idupera. Hanzi pfuma iri kuparara. Ndotohwa nemaguru. Hanzi kutorwa nembavha. Ndineka ndikamuitirawo. Ndiye wakarekwa. Hanzi ndiri zvandakamuitira njere. Regai titaure ndiangariwe ina ndina chandinoiva. Aiwa regai titaure naye zvishoma sekuru. Sekuru Zinondo makavaziva sei? Ndakapiwa namba dzavo neshamwari yangu. Mapiwa namba neshamwari. Saka chakakuunzai kunoku chiimi? Chakandiunza kunoku ndaidhiraivha mota. Ndichidhiraivha mota pasitire pasaidi dhoro pasaidi dhoro ndakaita sera ndakadzikisa windo. Ndadzikisa windo bhegi rangu rakangu rinakurwa kahedhibhegi. Ndanga ne $800 anga mukati mo. Ndobva yatoenda pandakatomisa mota kuti nditarise kumashure apa ndakana ndakaona kana vanhu. Alright. Mukutaura zvokuti bhegi rakaita rakatorwa nepawindo. Kwakuri kupiko? Karoyi. Kukaroyi. Ndobva mazoita sei mashaya bhegi renyu? Ndo pandakaenda kumba ndakatozongopanika ndikadhiraivha ndasvika kumba ndo pandakatanga kutaura nyaya yangu shamwari yangu panext ndakatozonditi apana sekuru vandoziva regende dzavo pakandipa nhamba dzavo ndo pandakafonana sekuru ndafonana sekuru ndo pandakabvunza madirections ndati zvinhu zvacho zvoda kutaura ndasvike ndo pandakadhiraivha mota ndichiuya kunoko svikira ndazoona sekuru ndobva ndiitira zvavakandiitira vakandiratidzawo zvidiki zvavakandiratidza ndikatoona kuti okay ndo matoro akaita bhegi maiona pagrass makaonei muchidii? Ndakaona fesi yemunhu wacho matoro akaita bhegi rangu. Alright. Saka nhasi mauya kwasekuru? Nhasi ndadzoka futi. Nhasi zvakamira sei? Nhasi zvakamira zvokuti munhu wacho takamuona because kahendibhegi kangu kaakaenda nako kanga nekambudzi kangu kanga karimo. Saka pandakazama kufona haina kudairwa panguva iyoyo. Saka ndofunga ava hama dzacho dzakazoona kuti mune munhu afona ndo matora wakaita aiwa nangu gamoja maruano ndo matora wakaita nhamba. Matora wakaita nhamba ndakazoona vanhu vakuita sei vakundifonera. Vano ndo vari mudare rasekuru Zinondo. Ndotenda. Alright. Asekuru. Muzukuru ari kuti zvamakamuitira musungu wakabata. Wakabata chinyi zvino? Ndiva vauya vari muno ava ndamhene kuti munoda kutanga kutaura navo here kana kuti ndotanga kutaura navo inini? Umubvunzira kazvino kuti adobata chinyiko pane zvaakandilivira pano. Chitaurirai sekuru aiwa ndakambavha iye ndakatozoibata. Unoibata dini zvino? Adobva vakazondifonera vapenyu vakazondifonera nekambudzi kangu kaikanga ndambofona vachiregedza kudaira ndoka vakazondifonera nako vachinditsvaga. Wanzi chinyi? Ariponya? Ariponya? Ndizvo zvisateguru varipo. Hanzi chinyi? Vakati ndini zveshuwa ndakaita sendakakubirai chii. Apa ari papi? Ndoka ndikubvunza. Hanzi ari papi izvezvi? Ndiari kumucheto. Hanzi ndiari kumucheto. Uyu ari pakati. Hanzi kwari pakati uyu. Uyu ihama yacho.
Hama yacho ndiyakatozondifonera iye angasisakwanise because andilivirika akaitaka ndokamandidanira abwere hanzi ndo ndanitaurira zvakaita ndozvamandidanira here pamusoro sekuru pamusoro sekuru inini ndakaona munin'ina wangu auya munin'ina wangu akatadza kurara akatanga kuti mukoma ndiri kuwaviwa zvaita muviri wanguyo wakutenga watsva akati chii yanzi hapana takati iwe taura zvakanaka waita sei miri watsva wakuita mapundu akungokwenya ikanzi chokwadi chaicho mukoma mene ndikutaurirei ini ndakabvuta bhegi remunhu mumotikari ndikatiza ranga riine mari yanga irimo mari yakanga mene zvakandoitawo mari uku kwanga aendawo kana nditi akajana magirlfriend anditi akaita sei kanzi mari yakazonditi mari yabiwa asi zvimwe zvacho zvanga zvirimo ndo pandakazoona foni ndakaona nhamba dzokupedzisira dzacho ndo pandakazofona muridzi akati idi ndini ndakabirwa nhamba dzekupedzisira takadziona nhamba dzakanga dzakafonwa mufoni imomo ndo dzatakafona muridzi ndokudayira akati chokwadi ndini muridzi ndakabirwa mubhegi rangu riri mumotikari takati ndikuona isei ikanzi kundona munondiona asi kwatichasangana kuHarare ndokwatinosangana ndo mavirira ataita kusangana kuti atosangana kuno kuHarare kunoko saka kango tichasangana muzotaura nyaya yenyu saka nyaya yatauya nayo ndiyo mukomana wamuri kuona uyu James Mkwakwa. James, chii chakaitika musoro wakatora begi? Ndangotora begi chete. Ndo zvaita sei mamunechi? Mamune mari nefoni. Mari yacho iro? Ndakaiva. Ko mugariro wako iro? Asiro usanyepe kati mudarira sekuru vanokubata futi usunungurwe futi ukanyepe. Asiro mugariro wangu. Azviteke. Akakubudzisa kuti unobasa motikari ndiani? Sorry yenyu boss. Aiwa wakapindura mubvunzo akuna kuti sorry. Pindura mibvunzo ende ukatinyepera wakadaro. Kuda usunungurwe. ndine danuriwa chaiko akaita kekudzvenya dani anopfa wakataka ndikutora anopfa unofira futi ndozvikutora sekuru wada kuita kuda kuita mabharadzo ndesara unodzira asi handiti hauna zvita munhu akangwara wakatopusa kudhara nekuti zvawakatoita zvaturoza zvaunangwara handiti chitaura zvonda kubvunza une vanhu vanongani vawakabira vari kuchema nhasi unonokuda kwako izvi zvausvika 4 wakabachi namboba futi phone nemari waizitora pai ndaizitora mba unogara upiwa kugara isheku ndio saka chii chakazoitika waba background yava nemari yavo nefoni mumotikari zvakaitika pabackground ya ndakaba bhegi nenge naro mari nefoni foni ndo yakazoonekwa nasekuru namukoma wangu but mari ndakadya zvangu
Sachiche wasitanga kuitika. Wasitanga kungofunuka tase taseka na moto. Zvanenge yakati zviiteka izvo. 1 month. Saka kubva pamakatanga kudai so makabva kutsvaka kurapwa. Andisati. Uyu ndiwo makaona pagirazi here cheche? Ndiye chaiyo. Tikazvidzokera kunadzo. Asekuru. Yevo. Ndiwo musungo wakabatwa uyu mukomana ari kubvuma mota yake kuti ndiye aka. Wanenge achinaye pano ngaendeka naye kumabhira kwacho. Chainga naye pano chii? Kopana neda chii? Wakale mabhira kwacho mangwana akazondibvunza ndeti chii? Akaenda kumapurisa hadzose pfuma yangu, ndikuda pfuma yangu. Ndapfuma kwane wana papa chiri otadocha. Vachatotsvaga zvokuita. Naiwe. Ndinomupasira gwenzi ridoiba. Abata chii? Amba musungo wake wabata. Ndizvo. Wakale yuzo. Maonera ngwini. Agazi kiposhaka. Anzi maonera ngwa akasike kutanga. Wakale. Nditsika yake uyu. Ndotsika yake. Ndinoona chinja nedanda ula pachamhemba. Ndinoona vazhinji vanochema chema. Nikuda kwake. Bwenzi rangu randakati uenda unoisa mumakari muchiguruguru chako riri papi? Anzi bwenzi randaisa muchiguruguru rangu riri papi? Ndatorisiya umba. Warisiri chinyi zvino? Manje ina ndidi kubvedzera nguva iwe. Mureve chokwadi ini chanhasi kungomubvisa kunyi. Uri munyama izvi zvaita izvi handichazvikwanisa. Usvika mukupfa. Wakanza iwe? Ndiwe hama yacho ka iwe? Handichakakwanisa nakundemusiya dai kundomubvisa mahunya newavaya. Ranhasi handina kandichamuita usvika mukupfa. Hodza vamwe kuti akaitiwa. Wakanza iwe? Meyanana nouyu. Ndimi wedzinza reuyu. Menzanana nouyu. Medzosera ketse kakareva mapepa akaisa umu kuti makanga muine chakati nechakati medzosera uko. Wakanzaka? Aiwa ndazvinzwa sekuru. Ndipasire makumbo ehove iwe. Aiwa machinda mudenga. Uri kudzinza here munenge? Ndipasire makumbo ehove ndiise mumushoka. Vakunzi izvi zvese izvi zvimwe hazvichapera. Makumbo ehove auya apa. Wangobviswa kuwawa chete. Ndinida makumbo ehove kwete masusu aya. Ndisira apa. Ndiningimo mutiyo. Tete sekuru achigadzira zvavari kugadzira. Handina kandichamuitira kundomubvisa hunye chete. Ndoda pfuma yangu nemapepa angu ekubasa. Mamune mapepa echi? Mapepa ekubasa ukandinoshanda. Ndine davo dzandareva tiuya apa ndiise mishonga yangu apa. Passport yanga iri mamomo. Yeta unetora iyi handinoida iyi. Ndinoda ugo. Yeuye isina chitupa. Sa imimi nezvamaitirwa nazo. Uita kamangu. Ine ndichazobhadhara. Asiwo pabasa ravakuitira ugo. Ndakamboita hangu zvidiki diki. Asi ndichadzoka. Nekugona kubata mbavha yenyu kwavaita muri kuti kudiwo. Aiwa ndikutenda. Nekugona kwavaita. Uchazondipasawo chiiwe nyamasikana? Ndinokupasai pahombe. Iwo. Handipaniso pataura. Kureva kwegunguka. Aiwa kutotaura. Isa mindiro yemutiyo. Ranhasi iwe mkomana iwe. Handina chandiri kupasira. Unepa unedai. Wendakazisa nyangwe mashamwari awaita naro basa iri. Kumba kuzvorodza zvine vava ichi. Ndokandareva ini sinondo. Wendenda kutaura chakari.
Utaulira wakale yu hama yake udati na sinondo basi nati zuwa tidenda wakweke pano waine chinyi puma zana ndozo muronora iso zvakasaika zvokunde musiyade dani wakanza iwe tinotenda aiwa ndikuzvinzwa seku metanga malipa uyu menzanana handizive kamune mzanana wakaona ndizvozvo apa ndanga ndauya nefoni yake ndanga ndinayo iri papi ndiyo iyi foni yacho yatinayo ivhidivhidi ndiyo katori tikaoni zvimwe ndichati tasvika kumba tozogara pasi nevakuru kugagare kanga kaine aka kari gupi kahomwe kacho kari kureva uyu vakanga muine homwe nozvimwe zvacho gwaro tacho tiri papi achato haana kuzomboya nazvo akangoyanika nika kaka zvimwe zvacho handizive kuti akaisa kupi nokudhakwa kwake ikokoko ugwiza dai ubukudhabukuda dai uita ikariko iwe nyamasikana uchiri ukadaka kale kakambozha kana che unendetsaka ka aiwa uitambira agana mhepa ndini ndareva ndikako wakanza ini newangu tinetarisana mamhepo wakanza tandiri kuwapasira pano tizuva tishoma kuita kamangu hanepfa aiwa ndinotenda bvunza wakale kwakutotsvaga rimwe bhegi ndoichatozvotiudza kuti bhegi racho ringe rakaita kudi haana kutomboya nebhegi racho iwe nyamakomana ziri papi kwezvi zvikubvunziwa ndakatengesa munhu hatiki hika zvino ndoita chipi adoja adodamwira aiwa tine kumana iwe netichena iwe tine kumana mapeto wakanzwa ndide ringa rekupedza dzudzu iri rekude biwa kwevanhu ndora ndide inga iyi tine kumana aiwa sekunda tozona tiwe kwako nekwangu kunoshoterwa nekufi aiwa tatongozvionawo nechiratidzo chinongomana saka chinoshata kutokumbira sekuru wakambondodiona iwe anzi wakambondiona iwe andina sekuru ndakumana netidzudzoka ndasangana nematambudziko tinokumana apa aiwa chiratidzo chenyu sekuru chatiratidza zvikuru ndineda wese nadesangane titambudziko tokutoyewa pfuma iti kana chinyi chadotoyewa pabango pano ngatsvike pano wakanza iwe kadimbuka chere ndiwe unekwe kureva nawo apwerapo ini kangu kadimbuka handina kandinerewa iya vazokurangana kuziva kuti kana achinge abirwa chii chaanoita kuti asati auya kuno
kana abirwa motikari kana abirwa garimota kana kuti abirwa zvinhu ari mumba vanoita sei sekuru? Chiri chabiwa chagarecho anouya nechione chacho. Chiro chabirwa ichocho ana mufananidzo wacho. Kana kundibhala pagwaro. Kana kunyora pasi. Kana nditsoka yazara apa. Anoitsomora danyi usungira apa. Anongotora usungira pavanosungira. Kweka naye pano. Yodoya nechiwe. Indakangouya nemota ndikakura. Kuzvino. Anzi kuzvino. Handina tandine datire wanda. Anzi zvatoda zvakawanda. Aya variko vakawanda sekuru vari ku. Vakaramba achikaitaga. Nyangwe mashamwari yake. Venseni vari kuenda kwanyakuru wako. Anzi vakaramba achizvita nyangwe mashamwari yake vese vari kuenda kumakuva. Wakanza iwe? Tizuwa tishoma tandamupasira iwe nyamusoro womurevera uyu. Anzi mazuva mashoma ndakupa munofanira kudzoka pano ndatadzekuudza mareverwa. Kana wakalewa wakambonyeba padeo kuti unokweka nemupengo pano ngakweka apa. Nendiwo ndenda kuda kupfuma yawo. Iwe chandareva ndati mine iyanana ushu. Ina handina kangwa. Anzi handina changu apa. Wakanza? Anzi munotaurirana. Ndenda kuda kupfuma yawo. Ya ndikuzvinzwa tete. Asi kuti ndati inini ndichatamboona kugara pasi nevamwe. Hapana vamwe vanyauziva kuti ndio zvaari. Saka semunin'ina wangu ndakutoenda kunana baba nedzimwe hama toreva kuti ndo mamiriro akaita mukomana. Marero akaniratidza kuti ndo kanoita kusha. Senyu uchireva uchitaka kudimbura. Kufananiza zvino. Handifananidze basi. Vega tione. Tichasangana. Ndiri kutorwadziwawo nokutosha kuti vamwe vanogona kungoparara. Ini zvinondareva tichasangana sekutera mazuva kochidambura. Sekuru kutonge munoona kuropererwa ikoko. So munhu asina chunhuka. Handino handimari. Haugone kuenda kuti basa temaoko iwe. Kochi. Tose uri kuzoba. Ndikuenda kubasa. Pazangoni batawo. Wamunza kakutonda. Takamubata apa tamubata zvino. Twakamubata. Asi zvakakubata kazvakubata. Rane zuro ndakanga ndine mumwe pano akabva uko kwa Mziringazi uko. Akanga ari pano. Mumwe ari mudepota achisura danyi. Pano rane zuro. Akanga aba futi. Asaka aiwa sekuru kuramba muchigona mbavha idzi dziri kushaisa vanhu mufaro muZimbabwe muno. Hana tizuwa abva pano iyo. Ausumwa kwa wakapfura. Wabva pano. Ndamuona wewe. Pane mwedzi. Mwakapfura ndipanda bora. Haiwa vakanaka sekuru vari kuzvinzwa. Makatirimbitsawo zvekare kuti kana paine hama dzakaponderwa munhu dzisiri kuziva kuti ndiani akamuponda makati munomutsa kaimi. Adonyeba uyu. Hati chahwedza ndinosvika pano naye. Amene kwakareva kuhanza ari ikoko. Nasi. Muchandiregerera sekuru ndakazoenda kune wacho wandaiziva airasa jere zvikazonzi pane kwaarapwa nevamwe sekuru. Tikati aiwa tikasangana. Ngarapiwe kadhuni. Takati ngavamurapa kana vadzoka aiwa ndinouya naye asi vandinoziva ndivane hama dzakapondwa. Ngakweka pachere chanhasi chere chahwedza. Ngakweka apa. Anzi ngawe. Yatendi. Ndareva. Ndapanzwa sekuru. Anzi ngataura. Hayi zvino handikunyadzisei. Ndouya nawo. Ndineda iwe wozonotaurira uko kunyika. Kudai wadonyepa olo akaitaka. Kuti akaitaka. Ndizvozvo sekuru ndati muratidze nyika kuti munozvigona. Kana mazvitadza ndine ndiripo futi. Wakaona ka. Unogara apa danyi. Uya apidza uyu. Apidza. Aiwa tapanzwa sekuru kuseka zvendo asaiwa vanhu zvikuru venyu vari kuda chaizvo kubatsirwa kunzoko. Iwe kandariwa mkwiri wangu aka. Anzi wakazara muzukuru wangu. Ndakambokurira wakamboya pano paina apwiri mumwe akanga achidunha gazi apa. Aibuda ropa uya wewe. Ndakareva aka. Wakaonera ka. Pamiso. Ndisaka ndataurira apwiri aya Wanyamasika ndakati aiwa ngauye wakare uye. Ndauya ndatenda ndazviona. Aiwa ndikako. Iwe upfeka mujiza wako uyu. Kwembe ndariona. Anzi pfeka hembe yako. Machinda mudenga.
Ayo maita basa chiri sunungura.